Zimbabwe muri kuzviona sei, hey, oh shall remain, oh. Yours truly miss a one blow, foolish government, yeah me raspi. Urumende yemageva, akatumira mbava, geva. Urumende yemageva, tiri kutongwa netoti, yemeso nuri geva, geva. Takatumira mbava, geva, mbava, geva, mbava, geva, geva. Matoti, urumende yembava, tiri kutongwa negeva, mbava, toti. Takatumira, from bad to worse, tishiva kuna baba bona. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Pen 5 Creative Studios, your favorite platform on YouTube. Manje. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. As kananga wagara, uri mugaru wepana pandango kutenda nekuita sei nekurumza kupadara rent. Thank you very much for supporting Pen 5 Creative Studios. Right, nyandu kufamba nayo manje hanzi dambudziko ratambudza vana veZimbabwe munyika yeZimbabwe iZANU-PF. Chirwere shuramatongo chisisa charapike iZANU-PF. Ndo mashoko andoda kuti munzwe ataurwa panhamo yaari kunzi George anga ari mutsigiri weopposition. Ari kunzi akashayika, saka mashoko aya anga achitaurwa panhamo pake. Ndisandapinda muvidhio iri zvizere ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke. Kana uchida kuvhurirwa FNB bank account uchishandisa passport, bata mic panamba dziri pascreen idzo. Hanzi permit haina basa pamadhiri yaya, permit haina basa, chinongodiwa chete ipassport yako. Bata mic panamba dziri pascreen idzo, akutsanangurire zvizere, akuitire kuti zvinhu zvako zviende kumberi, mari yako igare yakachengetedzeka. Right, rega tipinde munyaya yedu tinzwe kunzi zviri kumbonzi chii apo. MuZimbabwe ngandikuudze chokwadi, izina ndiro imbwa ndakaviga mupini. Dambudziko ratinaro munyika yeZimbabwe imhuka nechinhu chinonzi ZANU-PF. ZANU-PF ndiye muroyi wedu muZimbabwe. Yes, aya. Tatambura. Mabasa munyika umu. Vana vari kuyambuka vachimwa nemakarwe kuna Limpopo vachitsvaga mabasa kurarama. George aione shungu yekuti nyika yake iwe nyika yakanaka, inoraramika zvakanaka, sekuraramika kwayaita kudhara tibva kuna Smith, ndizvo. Mukazvitarisa muchaona kuti Smith aitove nane negovernment yake pane hurumende yatinayo munyika muno. Saka nokudaro tine kurwadziwa kukuru kuti shumiro yake afa asati asvika paifanira kuti atise nyika. Izvozvi tiri kuona kuti mumiswazara mbese hatina mishonga, ndizvo. Asi makaona kumaelection, chita maelections vanotengerana motikari nemari yenyika. Imari yako, imari yangu, inofanira kutengeta isu tese senyika. Asi mari dzose dzedu atinawo yenyika hatisi kukwanisa kugoverana zvese zvakakwana zvakafanana. Vari kuisa kuti wabuda mbamani, ndizvo. Mukatarisa izvozvi hondo iri kwavari izvozvi pachavo vakuitirana hondo kuti wabuda kupi, wabuda kupi, kuna nani nokupati kwavo zvavari kuitirana. Ndo hondo yarizwa nemukomana anonzi George. Ini ndaitoziva kuti kuno kuward 10 ndine madhonza andinawo kusanganisira iro rinonzi George Sikaka. Murume anga asingatye uyu sezvamunotaura nakansela. Maposta akaifamba nawo ari 1 achinamira kwese uku. Akanga asinganyare nebato rake, ndizvo. Saka tine kurwadziwa kukuru. Asi tida kuimbisa George nhasi kuti hondo yawanga uchirwisa tichaenda nayo kusvika kumagumo, kusvika takunda kana kuti kusvika takuteera kwavaenda ikoko. Isu tose takadai so, ndisi vamwe shama kana paimira ndi pano vasiri kuno kumberi ndokurwa muye kuno vana vachamisa
kai kuno kumberi kuno. Tine basa amadiwa. Ndine urombo kune vanotaura vachita havavote nguva inovhota vamwe. Ndizvo. But chandoda kukuudza nhasiziva kuti kana usina kuvhota neimwe nzira wavhota futi. Ndizvo. Izvo zvandingoona kutambura kuchira nyika. Munhu wese ari kutanga wise. Pana kagarika here izvozvi munyika muno. Munhu wese ari kutema munyika. Ndizvo. Vamwe vari kungodonha asi vachifamba kuremerwa nepfungwa. Zvinhu hazvisi kufamba mudzimba umu. Zvinhu hazvisi kufamba munyika. Handimozvoti. Saka tinoziva kuti varimo vana vachamisa vakawanda. Vamwe vanotya kubudikira. Because tine mamwe masabhuku anoshandiswa, handisi kuti kunoona zvamunoita. Vanoshandiswa kutora masaivanhu nekudii kuti hatizokupai mbeu. Zvamunoona zviya zvinoyana nepresidential scheme hazisi zvamunangagwa. Iprogramu yehurumende inoti mwana wese weZimbabwe anofanira achibhenefita ipresidential scheme inogadzirwa negovernment kwete neparty. Ndizvo. Kune vanhu vari kuoneka kuti pamusangano wechakati hauchawani chakati. Nyika ino haisi yamunangagwa neZANU-PF. Nyika ino inyika yevana veZimbabwe. Iwewe neni, iwewe kuZANU-PF kwako, inini ndiri kwandiri kuTriple C, uyo ari kumahambo kwake. Saka hondo iyoyo haisati yapera. Tinoda kuti tisvike pakusununguka senyika. Handiti? Zvakanaka. Ndakutogara pasi hangu. Ende tari kupura tisingatye. Ndizvo. Kana paya vanotsimba mugotsi vanotera vanotara mashoko andiri kutaura aya vanopikisa. Ndinogara pamureva pasenda. Munogona kuzonditsvaga munondiwana. Asi tinozviziva kukuru because tinoda kuti munhu wese agare zvakanaka munyika. Ndo chishuwo chaive naJoji. Naika. Saka handina hangu akawanda. Handida kuti ndikusiyei pazuva ranhasi. Asi ndoda kungokuvimbisai kuti basa raifamba naJoji ticharibata kusvika kumagumo uye tisingatyi. Ndizvo. Ndoda kutenda MC. Ndoda Matima ndoda kutenda iwe mhuri. Tibatsiranei. Right, mazvinzwira mega, mazvionera mega. Hanzi hurumende yaIan Smith yanga iri nani. Hurumende yaizikanwa neudzvanyiriri. Hurumende yaizikanwa nekuuraya. Hurumende yaizikanwa neutsinye. Yanga iri hurumende yaSmith. Ukagara pasi nevakweguru uchivabvunza kuti hurumende yaSmith yanga yakamboita sei. Nyaya dzacho dzaunonzwa ipapo dzakawanda ende inyaya dzinorwadza. Vanomva kuti pamwe Smith anga ari murungu, anga ari mubvakure, anga asina ropa rimwe chete rakafanana neredu. Isusu mbatitora nyika, mbatati ZANU-PF ngaichitonga, taakuchitongana pachedu. Zvakabva zvatoita wese. Nanhasi matambudziko atiri ari wese. Vanhu vanokuudza kuti panguva yaSmith taienda kumabasa. Panguva yaSmith kwava kune manewspaper achidhilivhwa door to door. Mukaka waimuka uri padoor, chingwa chiri padoor. Kusina mbavha dzekuti wasirwa pasuru yako padoor voteera vachiba. Panguva yaSmith zvinhu zvanga zvakaoma, zvinhu zvairwadza. But vanhu vaienda kumabasa. Vanhu vaikwanisa kureiza mari yekuti varoore. Right now mageto youth haana kana plan. Haana kana, akaomerwa kusvika pekupedzisira. And iwewe, simply because unodya neZANU-PF, you are benefiting from ZANU-PF. Unomira uchitaura kuti inini ndinoda ZANU-PF. Ndogara ndichitaura on this platform kuti vanhu vacho veZANU-PF ndakavati huyai paplatform mumbotaura zvamakaitirwa zvakanaka neZANU-PF. Avadi, there are a bunch of cowards, those comrades in ZANU-PF. Makawards asingatomboite. Munhu akapiwa ka$50 unounzwa kuti pamberi ka 50 kakapera kaya.
akutanga kukwenya musoro futi kuti ndoita sei. We are all suffering, we are all struggling. Whether you are ZANU-PF, whether you are Triple C, whether you are MDC, whether you are Blue Movement, we are all suffering as Zimbabweans. So at the end of the day, tinogona kuti pamberi nebill number 3 ropasa votonga kusvika 2030, but munofunga kuti chii chavachachinja chichaita kuti zvinhu zvinakire iwewe, zvinhu zvinakire inini, ndikwanise kumukawo makuseni ndichienda kubasa ndichidzoka? Chii chaunofunga kuti vanochinja kuti zvinhu zvinake? Ndopaunozongoona kuti hapana. ZANU-PF kubva 1980 kusvika nanhasi haina kana chayati yaita munyika. Mari dzavaba, mari dzavashandisa for their personal gain dzakatowanda kupfuura mari dzavaiinvesta kana kuti mari dzavaisa munyika. Zvinhu zviri kuitwa neZANU-PF zviri kurwadza. Hanzi chironda chadzimba vana veZimbabwe ibato reZANU-PF rakatungamirirwa naVamunangagwa. Ndonyaya yanga chifamba nayo zvamanje. As for me, DJ Holly, and the rest of the group behind the scenes, to bye for now. Let's meet in the next video.